Saka mimi muri kuti nini ndakaenda nepoto iyi anotobvuma. Anosvika achikubvuma poto inopedza masipoti. But azvizvoitonge ndiri desperate zvokuti ndobva ndatoda kutobikirwa nemunhu wandatoona musiwo. Aiwa desperate vasikana vese vandoda poto iyi. Ndokatongosvika nepoto iyi kai. Hapana need yekutomboita zvimwe zvinhu. Ndokungosvika itongo. Tosvika poto. Asikana usingade chienda usina poto. Ndichinjira. But ndikuudza kuti poto iyi inopedza masipoti ora. Chiba. Ne. Uko manje watongoda. Watongoda nchidzira manje. Hai. Ita fast. Koma wangu anditi ndakakupa poto kai tinoreva kuti muri wife material inoimo hamaita zvo munobva mandida handiti munobva maita my wife forever. Inini wakanditarisa woti ndingatokuvhuma nekuda kwepoto iyi poto iyi wakatoitarisa ipoto yemapostori kai unondononge ndiri madzimai here ndine dhuku musoro here inini asi utonge madzimai unonzani kwewe Nonzi Tonyo. Tonyo. Tonyo ka. Dewe ne poto imwe nenge rinani pani iye mapostori ke iye. Enda ko iwe ne poto yako ibva pano ne poto yako endai ndibvume mbashura ipoto yakadaro ndomadi ndoidi poto atismadzimai ini. Ari kuramba uyu. Uyamtore mwana imeenda uko ne poto yake ndoidi tora ina enda. Sakutori ne vanhu vano appreciate poto.